Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Unobva Hanzi kwamabva kwakadii? Chokwadi here? kwakanaka imuri pano vane upenyu hwakanaka vari kunze uku Ari kumba. Kungopindurawo asi kuri hadzuzvo kupisa. Kudzidza. Mune here? Era shumba yangu Nyakunowa. chichidza. Zvino mukanga makutaura nasekuru, mhinduro dzasekuru pane zvamunoziva zvese hongu. Zvamusingaziviwo munoti kwete. Asi nguva nemukana muchaupiwa wekutsanangura nekuchema nekubvunzawo muchapiwa mukana wekubvunza. Zvinotendwa. Makambosvika here mukati menzvimbo dzematare? Hanzi makambopindawo here nzvimbo dzematare angava mapostori kwese kwamunoudzwa nezveupenyu matare? Ndakambopinda mazviri. Zvinotendwa. Mukusvika kwako mukati menzvimbo yematare ndiri kuringira mukati mezinza rekwako maitwa chikaranga makare kare. Asi ranhasi hakuna achamisikidza chikaranga chaitwa mukati mezinza rekwako. Zinza rako raane mupatso mumwe nemumwe akumira nemhuri yekwake. Hakuna achaisa musoro pamwe chete mukati memusha wekwako. Nyangwe nhasi ukawana dambudziko hauna wekuchemera nekuti vakuru vekwenyu vakakupatsanurai mukati memhuri yekwako. Mhaka kunenge kuri kunongedzerana kuti pada imba yekwangana iri kuita izvi. Pada imba yekwangana iri kuita izvi. Kusvikira pari nhasi. Mwanangu unoziva here kuti une jambwa rekupomerwa mhosva dzausina kubara? Chaitwa nemumwe unosvikonongedzwa ndiwe. Nyange kuti utsvage mushandi wemumaoko kudai ukauwana une raki asi wauwana sukupenzi yacho yaunenge wabata mwanangu inoparara haina kwainoenda. Panosimuka dambudziko mukati memhuri yako mukati memba yako inoita kuti iparadze pfuma iya yaunenge wabata. Nyange ukapiwa zvivimbiso nevapenyu zvinogona kuzoriritira iwe remangwana panongomuka godo neshanje wosairirwa kure. Maziso evakaipa vomukati memusha wekwako mwanangu akakuringira kudani. Nyange pamhuri yawakabereka chaipo urwere hauperi. Urwere hauperi nhasi mangwana ndeichi, warapa ichi mangwana ndeicho, wabatsirwa ichi mangwana ndeicho. Pamusha pako chaipo pawabva haparariki nyange ini handigoni kuparara. Panoita mitsindo, panochema mazizi, panofamba nyoka dzinotumirwa kubva mukati medzinza rekwako nemadzibambo ekwako. Mabanzwa iwe? Musha wako musha wekuti inhandare yekuti wose ada kutsvaga chimbuzi kana ada kutsvaga dondo anomhanya pamusha wako ipapo. Wosvikosiya anyira musha wako iwe. Musha wako wakafumuka mubukiro wako. Mibvuri chaiyo inofamba chero mumba mawakarara chaiyo. Iwe wacho unotoitwa mukadzi usiku urere womuka wakazvidini wakazvinyira womuka wakazvitotesa mabhurukwa esa. Sorry mwanangu ini ndinodzama. Yewo ndiregerera pandinotadza. Ndizvo zvandakatomirira iwewe izvi. Ndosaka nhasi ndakurumidza kuuya. Unoshungurudzwa. Mashungurudzirwo aunoita ndeyekuti kana nesimba nemudzimai mumba mune musisina. Hausisina. Wanguva murume nje. Kungonongedzwa nemudhebho wakamira apa kuti uyu murume ndozvauri iwewe. Hauna zano. Muchiuno mako munonzwa makasungwa kunge makasungwa neshowa nepasi. Dzimwe nguva utorota ndiyo iri kukuita mukadzi asari munhu. Sorry kwa sorry. Mutupo wangu nera shumba nanda kuzivisa. Paukama tiri varoyi. Ewo. Ko handiti tisu tiri kuuraya here nhai vanhu? Tisu zve tiri kuunza vanhu vedunhu kuti vauya. Hakuna muroyi vedunhu anopinda mumba memunhu asina kuvhurigwa nevedzinza. Wedzinza ndo vanotanga kutungamira mberi, kuhotera veshure. Madzibambo ako ane kuromba kwaakaita mwana uri kuzvinzwa? Haazvina kuitwa nhasi izvi ndezvemakare kare. Vanasikana vemukati mezinza rako mwanangu ukaona ari mumba ira wacho ari mumba wacho anenge achichema kwete zvekutamba. Vazhinji vacho ngopiwa vana vachidzoka mhaka nekuti vakadzi vezvikwambo zvemadzibaba ako futi. Nhaurwa iyi kana vachinzwa kwavari kunzwa ikoko muridzi vaya achazviziva kuti ndini ndataurwa apa. Ndotaura idi. Anomba kusvisa. Mwana wako chaiye agere parutivi naiye anoitwa mukadzi. Hope chero dzaanorota haudzinzwi. Zvaanoona usiku haasati ambokutaurira. Mwana anoratidzwa zvikuru usiku, kushanyirwa achishanyirwa maanovata usiku achitambwa naye nhimbe kudai sandurwa nekushandurwa sezvinongoitwa baba. Hmm? Masikati ndopanotaura. Aizvo. Kwanga hautaura masikati badzi ko usiku anotadza nekuuya. Anotadza nekuuya. Uyu mwana uyu kuenda kumabharabhanzi zvichinzi azoenda ari kuenda mabharabhanzi. Anoenda kuchikoro. Kuchikoro hakusitoendeka. Ndizvandinoda kureva kuti kana achinzi azoenda azobudawo nezvipenyu. Ii, uyu atobatsirwazve. Kuchikoro ndo dambudziko ranyanya kundishungurudza kusvika ndizo. Kunge atobatsirwa. Kutanga kutobatsirwa kubva mudende rake musoro chaiwo. Njere dzakasopangugwa kare kare kuti dzemaita. Kana mabharabhadza anozivei mwana uyu? Ah, hongu hapana kana zvinozikanwa. Hakuna akadzimaidzwa kare akaputirwa akatambwa naye. Kumashure uku waimboita seaigona kuchikoro ndobva zvangozouya. Murwere ka mwana wako? Murwere. Anoita zvekudii? Unoti pamazuva apera apo waingodonha wototanga kutochema. Kuti ndiri kuona eh, ndiri kuona mbuya mbudzira mudzimai wababa vangu mudoko. Eh, mhepo yacho naitozoita zvekuzobuda yozotanga kutaura pamusoro peupenyu hwangu ini nemhuri yangu nemhuri yamai vangu yakaberekwa namai vangu achingori mashoko ekuisa matambudziko mumhuri mumhuri eh. Ndobva mushure mazvo ndokunge wakutaura baba mukoma wababa kuti uri kuuya kwandiri akabata banga nehari. Ukafungei nazvo? Ndakamboenda kuna baba tikamboenda kwatakaenda zvikandotaurwa zvakandotaurwa zvaita sezvizvo zvinoda kuwirirana nezvandiri kusangana nazvo pano. Inini manje mwanangu kana wabva kwandiri ka handimboiti kuti zvinenge zvakataurwa zvinenge zvakada kuenderana neikoko. Unobva uchiziva idi. Unobva uchiziva idi mwanangu. Kuiti kuti zvinoda kuenderana ikoko ba. Takutaurira kuti madzibambo ako akaromba mwanangu. Iwe hausi kuroyiwa nevatorwa ba. Ndopandapa muenzaniso yekuti nyange akava mutorwa anotanga kuvhurirwa nani? Neukama. Washungurudza iwe wakanga vambovhurirwa makwara makore emakare kare ukapiwa ndarama uchirarama zvakanaka iwe uchitovachengeta pamusoro pekuvachengeta vakabva vati iya hazvingauyi kwatiri here izvi kwabva akugadzira zvinhu zvinhu zvese bvo izvezvi vakagara pasi mwana pari zvino ndiri kutaurira kuti masango ako matema chiri kubuda kana chiri kufamba ndo pasina asi wakanga uri mupfumi upfumi iwo wakapera nesvondo rimwe asi wakashandira kwemakore mazhinji asi svondo rimwe chete wanga wapera nekuda kwezvikwambo zviri mukati memusha nenyoka dziri mukati memusha nemazizi ari mukati memusha aunotoona iwe achikushanyira pamusha pako kuziendai kana kisa udzone ukatiikize kana neni ndichatodzichengetawo pano dzotoenda kumba kwevamwe gadzira pasi ndichatodzichengetawo ndiende kumba kuti ndiendewo nadzo kumba kwevamwe ndizvo. Izvi kana zvichibvira kisi nhai vedu vamugoniwa dzichengetawo mudzimba dzenyu. Tinogona. Zoendawo kumba kwevamwe. Eh. Mwanangu ukaona kisi dzichiramba dzichitambira pamusha, dzimwe handi kisi ndyeba. Unoziva here kuti vanhu vanochinja kuita kisi? Hee, vanochinja kuita kisi pamusoro pezvouya woteerera chese chauri kuronga pamusoro pemusha wako. Kana vapedza kuteerera vadzokera kumukowa wosvika woona zvekuita vako. Wochiziva kuti iwe zvese zvavakuita waakurondwa. Iwe nyange uchifamba mwanangu haumbonzwi here kuseri kwako kuchirema? Kunzwa kuti uri kuteerwa chaiko chaiko une zvinhu zvawakagadzikwa kuti mpi. Ehe. Uchingofamba kwete kuti uri kuenda kunobatsirwa kana kuti uri kuendepi kungozvifambira unorondwa kuteerwa kumusana. Unoda kuziva kuti ari kuendepi ari kufamba nei. Nyange basa ukaripiwa nani nani zvakane muye munyoro. Mwanangu matukiro anokuita kana mabvisiro anokuita pabasa anzwisisiki. Kuti unogara hako pamukova kuti uzowana rimwe idambudziko. Apa basa pacho unoti vakuru vanouya vokutuka zvimwe zvekuti unozvishaya kuti ko ndini ndakamboita zvekudii nekuti umwe umwe anenge ari padivi po unonyararirwa wongotukwa. Ah, ko zvigaro zvinopiwa vamwe wani iwe wakatarisa wemberi. Ko ah. Iwe uchiwa weshure. Hongu. Wadii kuapply apa ndikati handina handina kuzira nazvo kanzi waregerei ndewaapplya ndokuapply apa hazvichaone kuti zvinoenda nei ndakatodanwa kumba chaiko kwandandiri kumba ndiri palive uya waapply post yabuda ndaapply ndadzoka kuti ndati mainterview akati hakuna Asi vakuru vanoti chisingaperi chinoshura, unozviziva? Vakuru vanozvitaura vachidaro kuti chisingaperi chinodii? Ehe, vangwaru vakangwara, asi gona ana gona vanhu. Uyezve muzivi wenzira yeparwari ndiye mufambi wayo. Chinoziva ivhu kuti mwana wembewa anodini? Anorwara. Uchifamba panze apa hapana angazive kuti une dambudziko. Vanhu vanenge vachingoti ugere asi vakamumutirwa. Uyezve une shavi reuvhimi riri mumaoko mako asi rakavharwa rikadzimaidzwa rikadzonyongodzwa kusvika nairo rakafuratidzwa. Iwa ndatobata pangu pacho mhuka nemaoko angu kutongowana mhuka yakangozvibatira ndobata asi zvakapera. Wakapedzwa newe kare kare ka kwete iko zvinezvi. Iwe pawaifunga kuti unosekererwa waiti unodiwa. Muroyi mwanangu ukamupa mwana wako uyu kuti idya. Achingopedza kumudya mangwana anoda mumwe. Mawirirana kuti chindika ndikupe mwana wangu badzi badzi wobva wandiregerera. Mangwana anoda mumwe wakutodya kuti. Umupe zvese zvauinazvo. Anoda kuzwa kuti wazviwanepi wasara nei iwewe. Saka muroyi anotenda iwe. Haatendi. Chinopa kuti muroyi azotanga kukuroya chinotanga chii? Igodo neshanje. Ndo chinotanga kuti muroyi azotanga kufamba kuti azoita mashiripiti ese aya kati azotanga kutumira zvinhu mukati memukowa wake kurwadziwa ikoko dai zvaita zvangu dzimwe inungo futi dzekushanda chai Dzimwe inungo, vamwe varume vanoswera vachidikitira ziya vachishanda. Vamwe vakadzi vanoswera vachidikitira ziya vachishanda. Wobva azviona kunge aiwa, unenge wazondikurira iwe. Unoziva here kuti dzinza rako nderehumambo? Asi umambo iwo hausisiri mukati memaoko enyu. Hwaa mukati menzvimbo yevatorwa. Pakabatirana midzi apa. Midzi ikafamba vanhu vaitora hurombwa mukati memusha vamwe vachitora hurombwa mukati memusha kusvika musha wese wazara hurombwa zvenyu. Nevakatora vacho vane hwavo. Nevacho vaisada kutorerwa vane hwavo. Mukuzvinzwa? Ndosaka mudzimu yakazosvika mukubata musha kuti hatingagari mumusha une ropa kana mumusha wakasviba. Gamba nekuti mumusha menyu munofiwa zvisinganzwisisike. Muchinge kana mafiwa kudai hakuna kana soro jena unochiti anosimudza misoro yokwaka. Kuti ngatimbofambei timbonzwa kuti kuparira kuri kuita vacheche mumusha chinyi. Hakuna. Vanenge vakatsiritsira zviso pasi kudai. Gamba nekuti vamwe vacho vanozivana pakati pavo. Kune rumwe rurume rumwe runototyisa. Munoritanga wamira pai nekuswera wamunyu zvino asi vakuru vanoti chisingaperi chinoshura ndizvo hakuna mumba mako chaiye nemukadzi wako wauri kugara nayo. Unoziva kuti iwe wakapikirwa zvekuti usaite mudzimai kuti unochembera naye. Munomboona here murume inobuda mumba mako? Hongu. Ah, ndozviona. Ndachotaura. Anenge achaenda kunge achagara kunge achaenda kunge achatuta nhumbi kunge achaenda. Unongomuka so unokushaya kuti ha kutukana uko. Wa zvapera zvezvinozoudza kuti ha papa ne need yekuti titukanira. Pane chinhango here chekutukanidzana? Eh, uzi Mwanangu, kana mhepo ichinge yapfeka mumba mako, kana kuti mhepo yakaipa ichinge yakugara, unozopepuka wazviita. Hongu. Wazvinzwa? Hongu. Iwe wobatsirwa kubva kutsoka chaiko chaiko kusvika pamhanza. Tinotenda. Kunamata kuti zvawafambira pano, Mwari wako nevadzimu wako vakusesekedze unosvika. Chinokuponesa mwoyo wako nekutenda nezvauchaitirwa pano. Ndinotenda. Wazvinzwa? Ndinotenda. Chero zvekumba kwacho ndichakupa, Hongu. unonetsa ikoko. Hongu. Chero mwana ndichamurapa, iwe ndichakurapa zvakare, Ndinotenda. nevasara kumba ndichavarapa. Mune vana vangani? Ndine vana 4. Vana. Mushande kupi? Kuzaka. Masvingo. Jerera. Kucherera kuchichidza. Aya, Masvingo vanenge vaita zvekupanana huroyi, kuti mumwe achiti torawo, mumwe parutivi wogogodzera, mumwe akungarukumbira hupfu torawo. Masvingo yakasiyanei negoko? Vabva ndaundisa kuvaroyi mhani. Tipei mubvunzo, sekuru. Hanzi kana muine mibvunzo nezvichemo zvamuinazvo, Zvasara. ndonguva yenyu yekuti munge muchitsanangura. Ini pangu pandataura ndoziva zvekuita nazvo. Zvese zvataurwa nachangamire vanozvipedza, asi kana paine zvimwewo zvavasiyirira, inguva yenyu yekuda kuzvibvunza izvozvo, uyezve inguva yenyu yekutsanangura zvimwe zvamusina kunge mapiwa mukana kutsanangura, nekuti pamba muchiti hongu maifanira kutsanangura, saka inguva yenyu yekutsanangura. Ah, ndingati zvangu zvizhinji zvangu vanga vachitaura sekuru ndo chaizvo zvandiri kurarama ndiri. Ndandine ufumi, asi ufumi hwakangoparara nenguva doko doko. Ndinombozama kuti ndifurufutike, ndididiniwo, ndishanyarike shanyarike, asi hapana choti Tinobuda. chinobuda. Kumabasa ndo sezvauri kutaura, ndizvozvo chaizvo. Chero rokuti ndibvunze chairo ndiri kutosha kuti ndobvunza zvipi, nokuti zvose ndozvazvi. Ndozviri kuitika. Eh, mwana kuchikoro haindi, angoti apfeke uniform dambudziko ratouya. Anga afomu chi? Anenge ari form 3, zvakatanga ari form 1, asi kuti pamwe taiwo tamboita sekuti zvaita sezvimbogadziriswa zviita sezvaanani. Saka ke zvinezvi panga kuita form 3 apapa, haa, zvava wese. Kungopfeka uniform mhepo yacho inobva yauya. Ah, handizivi kuti neuniform zvakakonana papi, nekuti ikoko kuchikoro kwacho vaingoti kupinda pagedhi rechikoro zvatouya, asi vangobuda kuzhe kwegedhi haatovarati. Izvezvizvi apa paholiday tomuti chinda anoita maextra lessons eform 3, sezvo form 2 neform 1 usina kuti zvakati zvakanaka, izvi zvatangazve. Mwana wako uyu anofanira kugadzirwa nyora dzaakatemerwa dziri kumusana kwake. Hongu. Eh, ndichazokuudza kuti munhu akamutemera ndiani. Ungaiweka mhepo yacho ipedzerane nasekuru. Musha hapasvikiki, zvavari kutaura hapasvikiki, panofurwa vanhu nemabwe nekudirwa mavhu pamba pandakavaka. Adirwa mavhu? Ee, hapasvikiki pamba, ukavata unenge uchingodza pamusoro pemazen'e, kwa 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 kwa, kumanya zvinhu zvichingomanya. Ukaita chunhu ukati regai ndiinde kumba ndomboita muchovha, ukati regai ndiinde kumba, haungazosiyi muchovha mudondo. Regai ndisvike muchovha nemuchovha paimba, vanhu havachafari, vamwe havachatokumborosi, muchovha uya unotofa dzekuri uri parwendo, wotoshava kana nezano kupedzera watotengesa. Vanenge vachidirwa mavhu pamba ndavanana? Paigara mai vangu. Ndakavaka musha ndichigara kubasa, saka mai vangu ini ndo vaigara paimba apa nevana vemukunda. Ah, inini ndobva ndakuti ndiyo muridzi wenyora iyi wandachida kuti ah, ndati zvingazotondinetsa, ndozoshaya nguva yekuzokutaurira. Saka ipapapo ndopaidirwa vanhu mavhu nekushwa nekuvhurwa nematombo. Kamuzukuru kambuya. Anoda kupatsanurwa mbuya wangu muzukuru. Kari pamoyo kamuzukuru. Saka amai varipi amai venyu? Mai vangu vari kumusha izvezvi. Okay. Masvingo. Saka mhepo ndiyo inozongonetsa yemwana yatadza kuti mwana aende muchikoro. Izvezvizvi yakazotaura izvezvi kumashure uko waingodonha achingochema. Saka izvezvi ndopayakazotaura kuti ini ndiri kugara muzvitangwena. Ndiri kugara muzvitangwena wakavaka musha wakanaka kudai. Ndimainini ava mudzimai wababa. Ndiro ruboshwe rwenyu. Ruboshwe, ruboshwe. Ndiri kugara vana vangu inini vari ku ari kuita zvekusvita fodya mbanje. Iwewe iwewe nemunin'ina wako. Shumba, garai ipapo kusvika aputa fodya. Mudzidzise iye. Iwewe nemunin'ina wako mune zvipo. Mune zvipo vana imi. Iwewe kwakutendekwa ini. Kunzi iwewe une mari. Une mari. Saka achitaura ndi mukadzi nyina wababa. Wamai venyu. Wamai vangu. Ndo aibuda mhepo ichibuda panani pamwana. Kwevai. Saka kuti zvachitaurwa nasekuru kuti wokutaurira manje. Hapana. Hapana nekuti baba vangu ino anoenda kupostori kwaMarange. Kwavazvibata here ko? Handi kune maprofita? Aiwa taneta navo pano. Tichaziva kuti vanozvibata kana kuti havazvibati nekuti paitwa nedambudziko rekuti kungosanganidzana kuti zvatakaita izvezvi. Kutotukana nekutopopotedzana, kutongobvapo nekurambidzana, hapana unotaura. Kudai. Asi nemadzimai avo vanoenda kwaMarange. Vanoenda kwaMarange vose. Vanotopfeka magemenzi. So makazomboudza here kuti baba kana kuti makaona here nzira ingasvike shoko rekuti pane mhepo iri kubuda pamuzukuru wenyu mwana wangu iri kutaura zvakati kuna baba? Nzira yakazoita manje sevanhu vanga vasingasanganidzani. Vakarwara mukunda wandinoteedza naye dango mumba medu. Saka patakaita urongwa hwekuti ndomuona vhiki dzapera idzi, takandosanganidzana nababa. Saka pakuzama kuti titsvage nzira dzekuti tingabetsera sechi mukunda uyu. Ini ndatovati baba inini ngatingoitai zvekuita kuti mukunda adini? Tibetsere mukunda zvakawanda wanda zvimwe hatidi because tine zviri kutipisa pamwoyo. Hatidi kuti zvibudise pachi pamukunda uyu. Sezvo tiri kumba kwomukwasha. Itai kuti tinzwisisane panyaya yatidi yatafambira. Saka moziva kuti semunhu unenge andingoriwo nezvake vaingopindura vachingoita zvazvokuguranya guranya. Zvokusvika pakuti zvakasumudza hasha dzako. Ati izvezvi baba muri kupindura zvinhu zvakashata kudai tichitaura nhau dzedambudziko. Mwana wangu haasi kuenda kuchikoro nekuda kwomukadzi wenyu. Anopaona. Ndinobva ndatoti at least chero tikachikonana apa tivatozvidi Vazvinzwa. Vatozvinzwa. Saka ndani nemunin'ina wandinayewo une dambudziko rekuti kuroorawo haroori. Akaroora mukadzi unoenda. Izvi mwana wake akashaika. Kubasa izvo zvekuchikoro kupolio. But kuti apre ndangira awane attachment zvikutonetsa. Saka vakapindura kuti chii manje? Baba vakati vakatozoti inini pavhiki dzapera idzo mwana wangu kubvira mwana wamudzimai wavo wakachera gurwe pamukova wemba yamai vake. Akandosvika pachibhodhoro changa chine pacha chine dombo nemvura. Ivo ndobva vatora dombo chibhodhoro chiya ndobva vazvidira mumusoro. Ani manje? Iyo baba. Ndobva varwara kwaenda mvura yakarira ichiuya rikarwadza. Saka vakati ndakarwara zvingaite imimi vakomana ndimi muri kuenda kumadzibaba muchitodini? Muchindotora miteuro yenyu muchamucherera pachi. Ivo vanoti mushonga, munoenda kumadzibaba munotora mushonga mamuchera pachi. Baba vangu muchirwisana neni nekuda kwegodo remachi remamai. Ndikati ini baba ini maoko angu akachena. Chero pamaprofita kana pane vechivanhu pandakaenda handina mudzi wandakasenga ndikada kana zvirizvo zviripo hazvo. Ndozvatati imimi kana muchiziva kuti zvatoita ngatichifambai tizviwane tizvigadzirire. Zvaita. Tizvigadzirise. Handisi pombaona. Saka izvezvo manje ivo vanoti inini ndiri mupostori handina kwandodini kwandinoenda. But inini nekuda kwedambudziko randosangana naro nekuti izvezvi mwana haadi kuchikoro. Munin'ina wacho miwa ndotaura kuti ndotori naye paimba. Mudzimai ndinaye izvezvi wanga achingori panhovo, unogara munhu unogara achingori panhovo. Zvavari kutaura zvemumba hapana bonde hapana. Matambudziko ose aunenge uchiunganidza izvi ndechimwana chidoko chiri kuita ECD. Chine chiri kutoenda kuprivate chinoti hai kuchikoro hachadi. Ah, ngavabude kavati vasangane nesu vataure shungu dzavo tidzinzwa. Eh. eh, kana paine chakatadzwa ka mwana uripa pamwe pane zvavakatadzwa zvo ndizvo eh, chimbori zve ah, taura henyu takamirira saka chiye chidoko doko moziva unoseka pamwe dambudziko chimaunganidza eh. abcd chana chidoko doko chotaura kuti handichadi chikoro aina handidi zvekudzokorwa nehandina kukama nemi saka pakudero papapo unozoramba uchizviunganidza kuti ha matambudziko awo ambonyanya kundiwira ndakatenga chigayo e, pakabuda mhepo iyoyo ika ndobva yataura chiti iwe une mari izvezvi une chigayo ndakubva panapa kubvira kubva pamwana eh. ndakubva pamwana ndakuenda kuna pati kubvira munin'ina wangu nomukoma wake kumunda kwavadi kwavari eh. Eh, chigayo chiri koko ndoda chiuraya ndopakatsva belt rechigayo saka mweya wakandipinda inini ndakafunga vanhu pachaya chiri pachigayo kuti ah ava vanhu ava vanogona kuita mweya wekuzondisira shuga muchii kuchigayo changu chikadini chikafa ndobva ndadzura chigayo chacho ndobva ndandochiisa kumwe kwandakachiisa kuna mai vemudzimai wangu bcause kumusha kwangu inini hakuto chero ndikada kuti ndifunge kuti mweya wakuti rega nditekoka nokukaruka ndototi mari hachakwani ndotorega kuendako saka kunhu kwatoita sekutotisunukira kumusha kwechi kwemudzimai ndokwandakasinga chigayo asi ndiri kushaiwa kunoita pondo pondo kuinda pondo kudzoka ndiri kuishaiwa mari iyeyi yekusvikapo chigayo chakangondosiiwapo asi hasati ndasvikapo pachigayo pambu yakafa yandaidiridzisa handikwanisi kuigadzirisa mbato yangu yose yemavoko munda chaiwo ndandakarenda zvezvi ndandakarenda for two years ndobva ndangozonzi pangota ndakurima kamwe zvikanzi haa munda wangu ndakudi ndakunoda ndagara pasi manje mari muhomwe kuti uibatanidze batanidze izvi zvekutotenda hama dzimwe dzinotongondidzisawo dzekumusha kwemudzimai kuti unongochema maoko kandawo chimari kandawo chimari kusvika ndisvike pano hmm. Izvi zvichero kuti uti uti kutenga chikafu chako tatoona tikatenga chikafu kwatiri kuti hatidi hatikuzivi kuti tofamba sei eh. tatoti mai mwana chikubikai mabarwe titofamba tichidini kutodya sadza chako ndoratatodya zvezvi baba matozodya pano kubva uko kubva kumba kubva kupi kuchiredzi tatozodya tatoona kuti kuti titenge nezvimari zvatinazvo hatizivi zvekuti kwatienda ku zvinondomira zvakadini rega tingoshingirira ngodya miguru yatidi yatinayo akaoma aziningizini mwana kuhama kuti hama kungo wada kungoshaudha kungotukawo nepaadira hapana unondida hapana musi umwe wandakatozombomuka ndichifara wandakatoti kumudzimai ndikati ah nonga sekuru vanenge vanondida ndarota ndichitonzi hamusha wandakupa muzukuru ndouyu ndopandakamuka chiti ah chero zvadzo dziri hope asi at least ndambowana hwani unotidi hwani unondida nekuti sekuru vanditaridza dura ranga rimuchinzi rine itsapi yanga ine zviyo zvakudhara zvasharuka nemutanho uripo wanga wanzi washaruka asi kuzasi kwacho ndikwa kune green yanga yakanaka ndikamuka achitsanangura mudzimai achiti ah ndawa ndawana ndawana umwe wanondidi unondida hama baba izvezvi ndobva kuti shuwa mwana wangu handizivi chinongondibata kuti ndikuvenge hapanawo kuti unomutaurira ukamunzwa akakunzwa dambudziko rako Chiredzi kana Zaka? Kumusha kuZaka. KwaRuganda? Ah, kuChichidza. PaChichidza. Eh. Ndokune hama, ndokune dzinza rangu. Asi sekuru vedu isusu vari ku vari kuMuzarabani. Ndokuna baba vaZara vakuru nerimwe dzinza. Izvozvo. Izvi chero kuti upfeke uwane hembe dzekupfeka chakuti iye zvekuti uya kunogona achitoseka achiti handopfekei ndo hembe dzose dzandakatopfeka idzi. Ya iwe. Wazviseka. Ah, ndo hembe dzose hembe dzandinoti hembe dzandakatopfeka izvezvi. Eh, Ndidzedzine dzandinadzo munangiri ndowadhiropu yose. Yeah. Aizvi kukumba kunosara nhumbe. Dzebasa kani. Dzebasa ndodzasarako. Ah, idambudziko. Izvi zvimwe zvapera kuti ndandine mari yasvika 1000 asi mari iyoyo ndiyakasimudza mhepo idzi. Mari yenge isvika 900 but pamari iyoyo ndikakudzai mari yandakabata chandakabata i 150. Uya kana zvaazoita uya anoziva zvekuita kuzongopa 150 ndo mari yandakashandisa zvandinotobata nanhasi chinotarisa nana mbuya nana sekuru vachi kana chiri chikafu hatingachiverenga out of 1000 tingaverenga kuti chikafu 150 ndo yandakashandisa chinhu chandiri kuramba ndakatarisa mumba kuti ichi saka ah, ndakakutoti vana vazoenda kuchikoro ndakatozoenda kutoita zvechipadzi vanoziva zvezvi eh. katapila mani eh. ndakatozoita kuti vana vaende kuchikoro mari ndisisina. Ah, kutsva kwevarume tinodzimana vakomana tasei matsvukira aita murume uyu maziso aiwa upenyu hauna kumuitira zvakanaka. Ah, hazvina. Ah, hazvina. Saka baba vane vakadzi two chete. Eh, vane vane vakadzi vaviri. Vana uri muri vangani vese? Vana tanga tiri 10 asi one akazoshaika wamainini wekupedzisira. Saka ndiye wavanotobuda pachena vachiti iwe mukadzi wako nehazvanzi inotevera ini ndovakauraya chi mwana wangu kubvira mwana wamainini ava. Saka hondo yacho ne haa iperi zvine zvine zvinopawo tombototi zvimwe dzimwe nguva ukatombosununguka unogona kundifonera baba asi kana zvikatokwidza haa patomhorosana pataurirana. Saka jecha raidirwa vanhu iri richiri kungodirwa nanhasi? Hapachagari vanhu nokuti ivo vakatozobvapo paimba pangu ini vakaenda pamba pavo panova paguta pana baba vavo. Musha watodongoka. Ah, kwete dongo rokutamba sekuru. Idongo rekutoti chero imi musha wandakavaka 2013 pane musha wanga wakwa 2013 ukadai mukandosvika mukapaona chero nemi munogona kungotaurwa nawo zvamunotaura kuti vanhu here mhepo here yaiputsa asi ah, midhuri yakaputswa midhuri yakaputswa pandakaputsa nemaoko angu ndichida kuti ndiextend Ndopatakakona navo baba vachiti tiye mukadzi wako wauraya mwana wangu kusvika ndatengesa material yandandatenga achiti ndiextende imba sezvo ndandine vazukuru vanga vakawanda ndichida kuti ndigadzire musha wati kurei kusvika ndatadza kuti uchipadzokera pamba paya. Uri kuzaka musha? Eh, kuzaka. Village inonzi chii? Makuva kana kuti rwauya. Asi vazhinji vanoziva kuti mahara. Ndichief ani? Chief Nyakunhuwa. Iye anonzi Shumba Nyakunhuwa ka. Oh, eh. Saka ah, upenyu hwacho ne upenyu hwacho ne hunotorema zvekuti Dzimwe nguva ndaitombozoseka chero dambudziko racho ndinaro kuti ah ndoshawa kana nemunyu wekuti ndiise mumuriwo ndichishanda ndichitambira mwedzi nemwedzi. Nhamo yangu yambonyanya kudai yambodini. Vana izvizvi zvikwereti kuchikoro vazhinji vacho. Umwe umwe watova nekuda igore rotokwana ndisingawani mari yekumubhadharira. Chikoro ndechipi? Uyu akudzidza pa aidzidza panonzi paMufakosi. Mufakosi iri muTriangle. Kino zvaakudzidza kuprivate inonzi Verengani. Eh, umwe wacho ni unomutevera uyu unodzidza panonzi paDhunuza ndo zvine zvikwereti iyoyo. Nechidoko chimwe chiri kuprivate chiri kudzidza kuprivate inonzi Gapivas. Basa raunoshanda nderipi wadamzo? Ini ndiri gadhi. Muchengetedza. Watone vana vangani vana? Vana. Unotambira kwatingani iwe pakuita basa rako? Unotambira mari? Ah, tingangoti 300. Mazana matatu changamire. Zvinari kukukwanira here pavana vako? Haa, kukwana ndokwasingakwani, haakwani zvachose. Chawana henyu rimwe muri ipapo kubatsirana, vanowana rimwe aripo. Amini vana achine mubvunzo vapa achine mumwe nemubvunzo ini kwandiri ati haasisina. Kana natitoti tabva tichibvunza kuti vachabuda vataure vega zvinotaura vagumira mugwagwa. Aiwa, vana kugumira mugwagwa tichavabata. Tichinawo. Aiwa, gumira mugwagwa. Pane nyaya yavanoitwa bonde. Bonde ramunoitwa iri baba rinongoitwa nguva dzese dzese, rinoitwa kwamuri imi? Ah, zvaitika pamazuva apera, asi kuti mune mudzimai tisangane, hameno zvane ndichingonzwa kuti hazvitoiti. Achangamira vatsanangura vachitivo imi munoitwa mudzimai. Haichokwadi, nekuti ndinombomuka kuri ndakatota sezvizvi, asi hadzisi nguva dzose dzandinozvinakira, dzandinozviita. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.